yaya ifana akademi ndiye mangari uyani vachiningira munhu kozeta Lloyd Bisa ndiye mangari yaivavira vakatora mukadzi wangu nekuda kwekuti vari kusvika kumba kwatezvara venyu ndizvo zvadii kana kuti vari kugara vanotofambidzana vari kuti vanofambidzana nemudzimai wavo ndiye takazopedzisira tichiti atezvara vauya apa vachiti havana kundiroorera pana mukwasha wangu chichi ava vachizoti ngadaitouya kuita basa takaitaura nyaya aripo muchidimbu regai ningoti murume uyu akanditorera mudzimai wangu ndagara ndichimuona achiuya pashop ndiri padhuze nepashop nditogara padhuze natezvera wangu saka ndangoona achiuya achidini achingoita zvaaita asi mukufamba kwenguva ndaiti ndikasangana naye ndotomukwazisa vari tezvara zvekare saka ndagara ndichingomuona achiita zvaaita kusvikira naakatanga kufambidzana nomudzimai wangu mudzimai wangu akaine mwana aine 6 months kusvika amutore mudzimai wangu iyeyo vakudini kusvika nyaya ende kumatare kwasabhuku akatumira mupurisa akatosvika ikoko kumba kwacho akasvika mudzimai wangu atori ikoko mwana wangu akatorumuwa mukaka kumba kwake murume achigara naye zvito nemawitness sabhuku wacho mupurisa akaenda ikoko atori pano akasvika hondo yacho akatokura achirwisana ikoko saka muchidimbu ndio mashoko ndeyokuti mabi angu adondiparadza zvisingaiti chokwadi kutaura kuitwa naakandemirawo ichokwadi nyaya yakasvika kuvillage bank takaitonga saizvozvo mataurira wachiita nyaya yakabata vabhiza vakanzi unoda kuitirawo chirimo wenyu sezvo mamuparadza kudai vabhiza vakati ndine chichemo chokuti ndinofanira kumupawo $20 yemucheruva pamashure ndobva vazoti aiwa ndakuti $40 vati ndichamupai $40 ndobva tavapa nguva bhiza ndinofunga tikavapa 3 days zvokuti uya ino mari yeita $40 mumwe wenyu zvaro chi3 rakwana abhiza ati naikuvaona akaende mirodi vakasvika vasvika akati muyeto vatagaririra abhiza havana kuuya vasvika kuuya abhiza akaenda mirodi pavakati aiwa pamwe manoze wasabhuku tipewo maminisi ndiende musoro ndofunga iyo nyaya ndakairamba kudhare andabvada mushongadzo ndire handizi nyaya yatakunaatwa kudzimai ndini muramu wangu unokanzatwa kana kuti anga pane chimina chipikirayo afanina anogamana anhu atezvara vanhu atezvara ichidhavisa apa chii uyu ndikamuna ndibamnini koza ngakaruramira amaini baba baba indini wokuti mama akaruramisa ini ndakatora kwaitsatu saka awana nokwaitsatu amwe chete ana nzou ini ndakatora kwanzou kwaitsatu saka ndakaona adzimai vavo ndamenini tezvara venhingi baba vemudzimai vachona vamutora nezvavo vadzoka futi nhasi no vanenge varipo vanenge vari panzana ngadava akauya ndokuti paya pa ndichiri kuyeuka ndichivabvunza vachinzi nodare taura kuwasha wakwa ivo vakati pavaviri vese apa hapana kuwasha wangu uye ndo pakati muri kuti hapana kuwasha wangu ndikabvisa mari 1 ndikabvisa $50 ivo vakataura vakati zvawabvisa $50 iyi taakuendedzana kana kumba uyai chese vanga vachitoita basa rokumba kwavanhu ndokumba kwaatezvara vati vanotokuzviziva izvi zvakapupurwa zvinhu izvo vachiedzwa vatezvara tanzwanzi mawitness awe ahopo pane vamwe varipo uyai tinzwi vane mbombo vafakazi tanzwanzi awe ahopo
Vana sekuru vacho vamwe vakaba varipo sekuru uyai tikapedze vamwe nguva wainokosha sekretari vasabhukwa pakunotaura vanava chokwadi mashoko ari kutaurwa vana aya tinoagamuchira ende ari machokwadi nokuda kwokuti Lois Bhiza uyu akabvuma nyaya yake zviri pamutemo haana kumanikidzwa asi akabvuma wega kuti achokwadi ndinozviziva kuti ndine mhosva nokuti shuwa ndakatora mukadzi wemunhu izvozvizvi tikadzoka futi panyaya imwe yacho iyoyi yanga muchinzwa achida kutaura zvamai manje inyaya yati kutaura zvakare kuti iyoyi iye Lois Bhiza pache zvake nowe anonzi A12 ndikaridza futi kozoya tezvero amuri kuona ivava ndikaridza futi iye Lois Bhiza wacho akaona na12 karidza mukoma nemunin'ina ndizvo right now ndobva aenda futi kozoroora kwakaridza uyo munin'ina uyu kana vanhu vavakuonana vanoita chii saka ndada kungotaura nyaya yekuti ichokwadi panyaya yake yekutorana mukadzi iripo kozoya tikaisa chimina iye iri papi asi inenge akuongororwa kuno nokuda kuti iye takamuti auye pa 3 days udzo haana kuita sei haana kuuya zvorava takanyozera kuti darirani rasabhuku kusvika tazotora maminetsi kuti ngaaite sezvayo ngaaite kumusoro kusvika shoko rauya kupi rauya kuno ndonyaya iri muno nhasi sekuru vakanga varipo zvekare vachitaura mashoko mudzimai wacho achiti ndane kumunda kufa mhanya nouyu varipo zvekare mudzimai wacho auye mudzimai wacho ngauye yeah. Right, amai tudzeyo kuti chii chiri kuitika pakati penyu nemurume handikuzive ndomuziva kuti ndiba mukuru wanga wakaroora sisi wangu. unoziva kuti ndiba mukuru wanga wakaroora sisi vakatoroora sisi wangu anogara nasisi wangu. Right. Kusaka nyaya iri kutaurika yekuti imimi nemurume uyu munofambidzana mufambiro upi uri kuonekwa nevarume venyu kana kuti wamuri kuita imimi pasaka kuti munzi munodanana nemurume uyu handitoziva kuti vaionawo sei nekuda kwekuti inini hanogera handibata ndinawo saka ndoda kuziva kuti umbowa hwacho hwakandibata ndodana neava ndeupi. pakaenda kutongwa nyaya kwasabhuma amuripo ndandiripo asi maminetsi andakanzwa achiverengwa apa ndeekunyepa ende handitomazive. hamuna kusaina imimi handinomubvira ndasaina maminetsi akataurwa ndeekunyepa. ukasaina kuti kudini iwe unokwanisa kuverenga chakatanga kusaina nemaminetsi aya achiverengwa chii vachiverenga vachikuverengerai makangonzisaina ichezi ukura kuti makangosaina musina kuverenga kuti zvii zvirapa asi pakutaurwa kwenyaya iyi imimi makaiona sei mairamba mudare kuti hamuzvizivi isusu tichiri kuyeuka pakauya vamuneti atezvara mese imimi vaikurambai mese uri kunzwa zvichidurira kuti mese muri pamwe chete kuti uyu ndiye wokutanga ndiye muridzi womukadzi iwo ruchikomba vaizodudza kuti vese zvikomba hapana kuroora zvidurira kuti mese vanoziva kuti pamwana wavo mese varume muripo saka uri kuona uyu muridzi womukadzi uyu akakumhangarira kuna sabhuku zviri kudura zvimwe chetezvo nyangwe dei uchiramba zvako kati zvinombowo ini ndava ndiri panyaya yekuti ndakasaina shoko rekuti kusaina unoverengerwa maminetsi kana kuti unotanga kugutsikana chinji wauri kusainira iwe kuverenga ugoni saka uri kutaura kuti ukangosaina usikazoti kusainirei ndichikuyeuka inini uyu achitinda kabisa mari nokunangita $50 amai muri kuziva kuti muri mwenyu akabvisa
mari kuroora $50 ikauya $50 yakabvisema ndizive osindoziva kuti mau takauzana baba vai vauya venga vauya imi muri kuti hamuna kubva mambogara kumba kwauri akwete kuti pamakuva chaipo kwasho nyinyi achitaura kuti aini kabisa mari inokana kita $50 ndikuzize makaitenderana naye $50 kushuka kaitisa mukatenderana kozvokuti imimi uyu anga akutoya achitoshanda kumba kwenyu semukwacha achiita zvekuponda zvizvi ndikuzizai kuti akazvitaura izvi muchiti $50 yawabvisa ndiye yatakuta kuti tinatsokuonana chisvika zvakupamba asi mukuziza kuti ndozvikaitika kuti aya achishanda kuba kwenyu aiwa akazoya koshanda after abvisa mari yake $50 wakurambirwa sadombo wako wakatuma ndiani aripo sadombo aripo ere Sadombo ndiwo wakapirwa mari nowere yokuendesa kuroora kwavo aichokwadi ndakapiwa mari $50 takaenda tina tete hanzadzi yavo tsana ivava baba atezvaro veda atezvaro venyaya hanzadzi yavo ndoyangandenayo yanga munayo yange inu havana kuuya here isai kuti hamuna kuuya here mari novava makapirwa bepa here makaendesa mari apa rakaendesa mari hatina kupirwa bepa chikonzero chatakatinyumirwa bepa rechacho chokuti hatina kuungana tese asi mari kuita se tikutambira sezvo taida kudzoka kuti padhuze ipapo yanga iri yekuti titangise kuita se tinopiwa list takuda kuti tidzoka ava vakanga vasina kunge vari pamwe chete ndopakabva mabuda nyina wangu ndakaroorera nemadzimai yake vachienda apa kubva igore ripi ramakaendesa mari last year but one kusvika nyaya idzi dziitike zvadzaita izvi makangoendesa mari ye musina tsamba imimi pamakadzoka kune munhu akupai mari makadzoka muchimuti chii pamusoro pemari yamakabudana takanga tiri vatatu vatakatoenda navo takadzoka kuti vatambo mutsanangudzira tikati mari tatase tasvitsa asi hatina kunyorerwa list tanzi kana taungana tozonyorera list tiri pamwe chete takaungana semhuri semashoko acho vanga vari vaviriwo zvishua kuti tete vaivai naivo vatezvara vedavo asi tete vanga vari side reduwo kuti tanga taperekedzana tiri pamwe chete makambonzwa imwe nyaya ye yataita last time kumashuroko sadombo achiti akazotoenda kurwisana nayo achiti ndidzoserei mari ndinoenda koti kudii kuna andipa mari dai maamuripo svondo rapera paseriro kuna sadombo akadaro achitoteera mari iyoyo ko akandipa achanditi kudii nokuti hamuna pamanyora mari chinonzi sadombo kusvitsa zvinhu kowanzi uendesa wasvitsa wodzoka nemhinduro inoratidza kuti ndasvitsa apa ndopavaisa mari yako apa saka nhasi izvozvi ava vari kuramba vari kuti mari iyo handina kuiona iwe uri kupupura kuti inini shuwa mari ndakaendesa asi handina kudzoka kune vava nebepa kana rakatoita dhora kwatezvara rine parinoiswa romako asi sekuti ndibaba ndeatezvara tanga tisingakwanise kuramba tichipikisana navo panguva iyoyo sevanhu vanga vari vekuti tandida kuti vanhu vagarisane sekuti panguva iyoyo vaitogarisana murume nemukadzi vangatoomba kare apo kwanga kutoti tive tinozikana nokuti vanhu ava vanotogara padhuze nepadhuze
zvakasingaite kuti varamba vachita mazuva vachingoonana pasina chatabvisa. Saka nemashoko avakatiudza tikateererawo takazodzoka futi tichida kuti tibvise imwe mari zvavamwe vasingazivi asi listiri yakakubuda futi zvakare. Makatobvisa imwe? Hatina. Zvinobuda seimi matimita takamira tichitisu tichadzokera neimwe mari padhuze kubatanisa. Vaitanga vatinyorera pa50 takati tauya nayo yaiti tichakunyorera list. Palist rende pataizoona pakubuda zvakati nezvakati. Munoziva pane zvimwe chinhu ndetokuti dzimwe nguva zvinenge zvamutowana changamire panapa kuti munofanira kunge mune zvamunonyorerana pasi kuitira mangwana asi nopamwe pacho munenge usingazomufungidzira kuti kuchatsaona dzikafanana nedzipi kungota vanhu kuita sekuwadzana but chandikuona ndechekuti pane imi baba imimi mwanasikanawo zvinhu zvakaipa kwazvo nokuti munoramba zvinhu zvamukaita zvamukapirwa uri kupembedza mwana zvisizvo. kutaura kwakudira nofunga tsangamira vatotaura nazvai mutemo ndozvandoziva kuti munhu kana audza chinhu chake chinofanirwa kunyorwa pasi ukana chisina kusvika nonyora pasi ndichiti kudii handina manyorero nokuti ndinenge ndisina kuchiona saka ndosaka ndakudza kuti handisi kuzviziva 2 chiverengai baba iwe urigara basa inini chaichaii baba vangu inini vakaroora hanzvadzi yavo apa manzwa baba vangu inini vakabereka inini munin'ina wababa vakaroora hanzvadzi yavo apa nhasi uno zvinokwanisika here kuti avo varoore kuti mwana wangu ndiri mwana wavo panenge makaramba kare izvozvo ndakagara ndakatozviramba asi nyaya yekuti musikanzwa yavo akutokurizwa chimina hatese tine zvimina matimimi mese imbomira tine rimwe shoko ramapindura mati tese tine zvimina imbotitsanangurireiwo chenyu kuti aivani uyu ndoziva kuti ndisahwira mhene pako ndo chimina chacho tese tine zvimina pakuti ndakatora sahwira munhu akatora sahwira anobvumira nyaya yekuti tese tine zvimina ava vatsanangura inzwa kaiwewe ava vatsanangura pawakagadzirira chimina chako iwewe vapatsanangura ndokubva watenda kuti tese tine zvimina iyo zvindakukubvunza mbunzo kuti uyu waukatora wacho aivani wako iwe wakuti aivasahwira vata vanotsanangura zvekusahwira kana pamusoro iyi munoziva izvazvo kuda kungogeserana nyaya pataita zvinhu izvizvi ava ndisahwira takaviga baba wavo kwete zvavari kutaura baba vangu ndo vakaviga baba wavo tagara tichingoita izvozvo kuti nditore mwana wavo ndigare naye pamba vachiuya pamba munhu wavataura uya umuzivero aiwa ndimuzive kuti anga vatsanangura ndiani taurai nezita kuti nhengi akaroora nhengi wangu ndiye baba vangu inini ndo vakaroora sisi vavo apa vanonzani vanonzi ponzi mavhunga ponzi mavhunga unomuziva aripo pa vakaroorwa nani akaroorwa kwatsatu ikoko nemunhu anonzi richard wacho ndimati ndiani ibaba uyu kwete vanonyepa unovagadzirira ukama here anate zva aripo kupurisa jonga handitika munogara area yoyo ondokwamuri richard ndibaba wouyu mazvinzwa here tomboti nyaya yechipiri inozoya panext court handi pakreu iyi yapera iyi yajeka isusu tatida kuti tinangane nonyaya yakamhanga kwete tunzira kuti wanika mumba kuti twado kuti munhu abayiwa ngaabude isusu tiri hatitikaba uyu mukwasha wenyuka uyu andibairiza kuti ano mwana wenyu uyu mukwasha uyu asi haana here kutora mazuva acho haigara
naye uno mwana bahere naye mukadzi soro ndine mwana ndikatenda kukaroi ndikagara naye ndikauya kwavo hapana zvavasiri kuziva vachitosera pamba pangu achidza chikafu changu tezvara zvii zvavakuudza nhasi togara padhuze nepadhuze 200 meters kubva pamba pangu kusvika pamba pangu saka zvii zvavakuitaurira nyaya yavava yekugakwava inzwaika ndosvikaitwa zvisvika zvavanhu vakawanda kuti tione zvishuwa kuti uchakutaura ichokwadi here ndombo hwatinokwanisa kubata kuya kutaura chokwadi nokuti vapupurira panga pasara majeka ndopo ukama hwake uyu nomukadzi wake korokota wabata muno apo asi adonza nguva refu takutsvaga kuti pane nyaya taamisiya kwamuri kuti muchiipedzisa. Regai nditi nyaya iyi yanga yapera kudhara ngozi tagara tapupurwa neziso ramambo nasekretari vanova vari mumakomiti asapo vataura kuti murume uyu takamutomutonga nyaya akatoibvuma takamumirira mazuva anga ataura kuti achabhadhara akazotadza kubhadhara zvabuda pachena kuti zveshuwa akatobvuma mhosve kuti akatora mukadzi wemunhu chandaona chiri pana baba ava ndechekuti uyu havasida kumutora semukwasha because ariti hana chaakabhadhara ndochinde zvandaona pana baba ava asi vakaita mwana vese mwana chakura sei mwana wacho anogore 6 months ndiyo yokupesanisa gore nechi gore 3 months gore 3 months vakatanga kugara nouyo ane 6 months saka zvinhu zvitori pachena zvakatita vese mwana panhasi une vanenge vakuda kuramba zvavo kuti maybe mari hatina kuiona kuti yanga iri chishoma zvesho kana wakabvisawo $50 zonzi hakuna chawakaroora but ngotaura chokwadi zveshuwa haana kuroora kana muno vamwe varume takatobvunza pane mwasati atobvisa tsvagirai kuti asati togara nemwana wevanhu ipo munomu izvo kuti vatsvaga tovaona varume munomu vari kugara nevana vanhu vasati varoora saka zvakafanira izvozvo zvatezvo hazvina basa kuti mukwasha muruoko kana dai akabvisa dhora iroro asi muchimuziva kuti akabvisa munotaura handina kuti chandakawana haana chaakabvisa asi ndomuziva zviri nani kutaura izvo nokuti pedzere dare nguva nhasi unoya kuti anzi nini mwana wandine takaita zvokuhura kumakuva kuti watakahura but auti takatogara tese uyu ndakatomboenda naye kukaroi asi ati hapana patakambogara tese saka mazvimwe zvazvidi kuda tichipedzera dare nguva iwo wabatwa nemhosva iwe yekuti wakabvuva mupamberi pasabhuru zvesho wada kubhadhara dai wanga vatobhadhara kwasabhuru ikoko zvakatopera pasina zvimwe zvakaoma zvoti nhasi maakutozana kuno kuva mama sabhu mama akamuta kuti aizobhadhara chii kuti angatora mukadzi wemunhu iye akangotiwo ndida kuti ndibatiwo kumabyangu yokuti ndimutonhodzi womwoyo pano zvandakamuitira asi weinini sasabhu ndobanda tinoti aiwa inini handinakodzero yekuti inini ndimutine nebvisa izvi kana achinge abvisa izvi ndozvoti aiwa tikwidze mende kumusoro pamunoenda kupasisa nyaya yenyu mbuya wangu wanzibatira mabiya yako yawada kubata izvo wakabva watadzorega kubata panore changamuitirana pamusi watikati isusu auye uyu haana kukunda kuuya asi akazika nomusi wake waaidawo nomati iye kuti asi mabiya ake uyu asi mabiya ake wacho haana angauya keitei naye mari yacho nenyaya yekuti haina natojeka kuti atezara vasina zoziva kuti mukuwasha wacho iwawo ndeupi chaivo chaivo pane patachida kuti datidai panatojeka tada kunatoti uyu mhosva anayo iwe uchangopiwa mombe imwe chete wazvinzwa uchangopiwa mombe imwe chete ndira ndoda kuti upike ndisandina kuto kubvunza kuti chii chauda kuti ubhadhwa nemurume bcause pane pandaona pari kusaririra zvinonzwika ndodangokupa mombe imwe chete zvinonzwika ka ene zvayo imba yakatotsemuka yakatoparara kai hai yakaparara vakutogara vese vakutogara vese iwe wabatwa nemhosva panopera tuda mombe yekupa murume uyu zvinonzwika panopera 2 weeks kutsvaga mombe tipe murume kana vazonzi zvazopera wazotorowo ndizvozvo patida kuti tsvaga mombe tipe murume mombe imwe chete ndira ndiri kuda panopera 2 weeks secretary ita kuti panopera 2 weeks murume uyu adzorerwe apiwe mombe nemari yedare yakakwirisa chete ndizvanda kuti abhadhara izvozvo mari yako yedare wobva wadzorerwa panopera 2 weeks nemombe yako wobva wapiwa vari kunzwika kungoti vadzidzewo kuti ujire jira udiwe munin'ina womukadzi uyu akaroorwa nomunin'ina womukadzi wavo ivavo buda ndibude asi vakatobvisirana pfuma kamubhadha kaita dombo hanzvadzi nehanzvadzi vachigara vese dzese dzichadzoka ya dzinodzoka atezvara ane vakadzi vatatu wechitatu wacho munin'ina wake ane mwana akaroora munin'ina wovavo
atosangana nadzo atosangana nadzo